Ndizvandi shupa ndadumbirwa ina ndiri ndogara nemagumba ndirozokuvadzwa nditi rangu rese ndikagara nemagumba. Saka zvandi shapisa kuti shuwa gonyeti kumudaro shuwa gonyeti na magi. Kutaura manenje kuti hazi munhu akabva ufiro kwa kuti hazi makachekerese murume imwe kuti muone property ese. Ndizimurai nemunoti ndakavatadzirei ndirikutomonawo murume wangu ari kudondigwadza. Ha? Chavanonditaurira chii ndakavatadzira chii? Wakaitarisa furniture iyi naiwe inge inodhura here? Asiyo yakanaka furniture yakataurwa. Yakanaka saka chiri chakanaka chinoriwo kuti chinodhura here? Uye kandiri chirikadza handichatendere kuti ndise furniture mumba mangu. Iponapo. Saka ndati ndinotoende kuodurura handinozwe kuremerwa ndatidurure zvakashata hazvisi kundinakira bhandiri zvino zvakashata. Tomuzvira katenge. Ndakaenda kupi hati ndoko ndakatora ukaitasa furniture iyo yakagadzwa namadaira madaira chaiwo chaiwo akarashwa aya ndo akatokwa akagadzisa furniture yaunoona iyo inotakwa navanhu coffee table chite chitafura chaunoona ichi maplastic imomo ezvikumbu akangoshanda ipapo kuti matei mutika nemaplastic mabhotoro chaiwo eplastic mabhotoro plastic aya zvisinei ina ndidi vanhu vanoramba vachinditaura ndakangomeka shua pawandifonera ndabva ndadofonera ivo vana magi vacho na gonyeti kuti vauye pano nyaya chibve yango setliwa yekuuye kuodini zvimuti ari kuodini mbuya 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 havarevui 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 akutorerwei mauyengu vei futi pano murisei kumbuya pano ndirai mundiudzi nawe maifamba muchinditaura murai kuti munozvoda iwe magi nagonyeti nyaya maifamba muchitaura muchiti ini ndakachekeresa murume ende izvezvi ndiane furniture inodhura mumba mangu ndoda kuti mungonditsanangurira ndoda kuzviwa from the horse's mouth iwaashitaura ndem yaya saruka taurai kana titi ndimumandiudza nyaya yacho mbuya ndanditi pakandotaurika taurika aiwaindini zvinhu zvinotendereka kana kuti zvinoita sei nekuti munhuka haadi hanga asave unotaura nyaya oda kuda kuve kuzozvichenesa pamunhu anditi rega rimwerovane pakati pemusana mbuya ushu ndiye ushu ndiye akauya achitaura kati mbuya vakaromba murume wavo paakangopedza kuextenda imba akabva afa izvezvi makaenda makanoona property iri mumba mavo ndiaakatizaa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 
I am artificial, I know she's just.
kutengesa zvigubhu panditi zvigubhu izvo zvozvo zvedhiringi zvino ndozvavanongotenga zvigubhu chaizvo zvamunoshandisa zvokumwira dhiringi nemvura wotogadzira maruva yaya zvivhiriiaaaiwaaosaaichipa zvinhu zvakadako kuneso muyakana ndozvidoripo I didn't see the motor.